Apostle. Sanga ndakatoona kuti hama ive busy zvisingaiti ndakatoona kuti undizame kuzombokubvisa ipapo ndikupewo chichemo changu apa pasina kumira mushe. Munyepi. Apostle muchona ndauya ka. Awani chaiwo. Anoza mai kumba wakazvitakura. Mai wakazvitakura kumba kwizvi kana mumba chaimo hamuna kana chirimo. Uchikafu padowa preparation padowa chizvo zvacho zvandiwandira munhu waMwari zvokuti ipapo ndatoti rekedza ndimbomhanya kwaApostle pamwe ndingakwanisa kutowana zoti tigena sezvo ndaiva ndakagerwa uya kuti ndakagerwa but zvinhu zviri kupuresa zvinhu zvinondimirira mushe munhu waMwari ndatoruka mukatokwanisa kutongoti jega uri pashomawo memandibatsira zvese offering iri kubviswa navanhu ngoripawo pashoma ipapo munhu waMwari hapana problem. Nai bamnini zvinoita here kuti mwedzi wega wega mushaya kana reason mushaya kana problem mushaya kana chekukumbira nacho kana chekutaura zviro zvimonyazofamba sei? Kungosiyana kwemazuva baba one kuomawo kwenyika yedu inenge yatiomerawo. Kwani kana muchiona kuti Zimbabwe ichakakuomera kudai ukamendeka kuri kuenda vamweko kunana Botswana kunana Zambia kunze kuri kuendaendeka kuri kuenda kana muchiona kuti Zimbabwe ichakakuomera. Apostle ndingatobuda mudzimu pane kubuda muZimbabwe.